Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinoita izvozvizvi zvokung'anga, but ndinonzwa kuti handichazvidi because simba randaimbopota ndichinzwa kuti ndine simba chairo rekubatsira zvaizvezvi handisisina kana simba racho. Uye zvekare chimwe chinondirwadza ndechekuti pfuma yose iyo yandakambounganidza apo pandainge ndiri kuSouth Africa ndichiita izvozvizvi zvekung'anga, pfuma yacho yose yava kupera kuparara. Saka zvaizvezvi pane ropa riri kudiwa. Saka ropa iri kana ndikakwanisa kurizadza muchidende icho chandakapiwa nevamwe sekuru avo vakandipa zvinhu zvavo zvavainge vachishandisa apo pavainge vari n'anga, ndipo pandinobva ndazokwanisa zvekare kudzoseredza masimba awo andakasiyirwa navo sekuru ivavo. So zvakaitika mukoma ndezvekuti ndainge ndichitozvishandira zvakanaka ndiriko kuJoni uko, but mudzimai wangu iye ainge ari kuno kuZimu. Zvino murungu wangu uyo wandainge ndichishandira pakazosvika nguva yekuti ainge oti pano mapurisa acho ava kungoramba achingouya pano achingondigweja mari. Akati one day saka handichakwanisi kuti ndingoramba ndichingodhiza because pacho pandainge ndichishanda painge pari padhuze neN1. Saka mapurisa vaingoti pano nepapo vatopinda paplot paya vobva vatobvunza mapepa, vakaona tisina mapepa vobva vatoti vanoda mari. Saka nguva zhinji murungu ndiye aizoburitsa mari dziya, asi akazosvika pakuneta murungu akabva ati vanhuwe, endai munotora mapepa, endai munotora mapasipoti kumusha mukwanise kuramba muchindishandira. Anenge asina pasipoti zvinoreva kutoti basa rake rinenge rapera. So mukoma takabva tazopiwa mari, akatinzwira tsitsi murungu uyu ndokubva azotipa mari. Apa makore acho iwayo pasipoti yainge isingatoreki zvego, but akatipa mari yainge ichikwanirana achiitira kuti titore aya mapasipoti ainge achidhura tikwanise kukasika kudzoka kuno kuJoni kubasa. So ndakazoti ndasvika kumba ndokubva ndaratidza vadzimai mari iya, ndikabva ndavabatisa mari, ndikabva ndati mari iyi vadzimai imari yandapiwa nemurungu plus imwe yandainge ndakaunganidza. Ndikati zvaizvezvi ndikufanira kuti ndinge ndichinoaplya passport nekukasika ndikwanise kudzokera kubasa. So vadzimai vakamboita sekunge vainge vanzwisisa, but vakabva vati kana iye achiti anoda vanhu vane mapepa still kunyange mukatora passport mangwana zvinozonetsa, munozonzi kopemiti iripi, madii mangosiyana nazvo, mungoregedza kuaplya passport yacho mungodzokera nedouble up, then mobva matsvaka samwe panenge pasingadiwi mapepa. Takabva tatanga kukakavadzana paya navadzimai vangu kuzonosvika ndichizobvuma izvo zvacho zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita. Munongoziva vakadzi kuti ivo vakaita sei, then ndakabva ndazongoti it is fine. Vakabva vati zvino zvamabvuma kuti imimi munge muchidzokera kuSouth Africa nedouble up, hatizivi kuti basa muchanoriwana here. Saka mari iyi yamakandibatisa ndafungidzira kuti tinge tichienda tobva tinotenga chikafu, but tinotenga chikafu chedu in bulk, totenga chikafu chiya chinenge chiri mumakatoni kuitira kuti kana mukazodzokera kuJoni ikoko, kana kuri kuzonzi mukazononoka kuwana basa, at least kuno kune vana ndinenge ndiripo. Ndikabva ndati aiwa zvakanaka mukadzi wangu, ndokubva ndamupa mari paya. Tikabva tazoenda tikabva tanotenga zvedu chikafu chedu chiri mumakatoni ndokubva ndazodzoka zvangu kuno kuSouth Africa. But mukoma ndakasangana nezvakaoma ndiri munzira ndichidzoka kuno kuSouth Africa, asi sezvisinei ndakambozama kushingirira, but dambudziko rakazoitika mukoma nderekuti mudzimai wangu ndisati ndauya kuno kuJoni akabva azonditiza. Mudzimai wangu akanditiza ndokubva akolekta grocery rose iro randainge ndatenga ndokubva azodzokera kuvabereki vake. Mukoma ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira, but ndakabva ndangozviudza kuti life goes on. So ndakabva ndazotanga kufamba ndichitsvakawo mubatsiri. Chekutanga chandainge ndichida kuita ndechekuti ndainge ndichida kuti mudzimai wangu at least ange achidzoka nevana. Mukuzonofamba umu ndichitsvaka munhu anondibatsira ndopandakazongoti regedzai ndinge ndichingotsvaka mapiece job, ndokubva ndazotanga kushanda. Ndainge ndichingoitawo zvekusakurira vanhu minda dzavo zvekare nekurova aya mafa
farm brick. Ndokubva ndazoenda pamba pemumwe mudhara uyo ainge akanzwa nezvangu, ainge achidawo munhu anomurovera zvitina. Ndokubva ndatanga kugara naye. So mudhara uyu pamba pake pane zvimwe zvinhu zvainge zvichiitika zvainge zvisinganzwisisi, zvekuti each and every morning ndaimuka ndakaneta, zvekare ndainzwa kuti pamba pake apa paita sekunge pairarama bhiza achimhanyisana. Ndakabva ndazoita zvivindi ndokubva ndazomubvunza mudhara uyu, iye akabva azotanga kundiudzawo history yake yose kuzonosvika achizonotendeuka. Akabva andiudza kuti iye ainge ari n'anga, zvino akati atendeuka ndokubva azozama kuti ange achinopisisa zvinhu izvi, but zvakabva zvaramba kutsva nekuda kwekuti iye matorero akaita zvinhu izvi izvo zvinotoda kutoti zvinge zvichiita zvekugamuchidzwana because zvakatogadzirwa nemoto. Saka chinhu chakagadzirwa nemoto hachingatsvi. Akabva azonditi zvinhu izvi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizozvigamuchidza kuchizukuru changu. Mukoma ndakabva ndatoona kutoti uyu wainge uri mukana wangu. Ndopandakabva ndazomukumbira mudhara uyu ndikabva ndati ndinokumbirawo kuti munge muchindipa zvinhu izvi. Ndokubva ndamuudzawo history yangu nezvandainge ndakaitwa nemukadzi wangu. Mudhara uyu akabva ati kwandiri kuti ndinge ndichikupa zvinotinetsei because iwewe neni hatina ukama. Angwana acho makuseni ndopaakabva azouya kwandiri akabva azondiudza kuti iye ainge atendedzwa nezvinhu zvake kuti ange achizvigamuchidza kwandiri. Mukoma ndokuzopiwa kwandakazoitwa zvinhu izvi. Zvino ndakati ndapiwa zvinhu izvi mukoma, ndopandakabva ndazombouya kunoku kuJoni ndikabva ndazotanga kushanda. Apa ndainge ndakaudzwa kuti dende iri rinofanira kuti rigare rakazara neropa. Saka ipapo tainge takatora huku dziya dzechibhoyi ndokubva tazoslota tikabva tazoisa ropa racho mudende. Then ndakazoti ndava kuno, iye akangonditi kana ukashaya huku yechibhoyi unotenga mbudzi kana kuti mombe wobva waslota, then ropa racho rinenge richizopindamo mudende. But nekufamba kwenguva mukoma, mushure mekunge ndazotanga kushandidzana nemamwe masangoma, masangoma awa zvaainge achiita vaitsvaka maclients then vobva vazouya nawo maclients awa kwandiri. But inini ndainge ndichishanda zvangu ndakavanda sezvo ndainge ndiri munhu ainge asina mapepa. But ndakabva ndazotanga kunzwa munyama dzangu kuti simba randainge ndimbori naro ndainge ndisisina. Ndokubva ndati regedzai ndige ndichimbodzokera kumusha. Mudzimai wangu ndopandakabva ndazoudzwa nacho chidende ichi kuti chainge choda ropa remudzimai wangu. Ndakatomuona kuhope zvichinzi ndiye ainge achidiwa nacho chidende ichi. Ndokubva ndazomusacrifice. Saka mudzimai wangu paakafa ndainge ndiripo, zvekare paakavigwa ndainge ndiripo. Usiku hwacho ihwohwo ndopandakazongokaruka ndapepuka ndiri kumakuva ndikabva ndazoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichigadzika chidende chiya pamusoro peguva rake. Apa ndainge ndatombozama kuti ndinge ndichitenga huku idzi dzechibhoyi ndobva ndaslota, ndobva ndazama kuti ndinge ndichiisa ropa racho muchidende imomo. Asi nguva dzose ndaiti kana ndikazama kuisa ropa rehuku icho chaibva charamba ropa riya raibva razongoenda pasaidi rotanga kudonhera pasaidi risingapindi mudende muya. Ndaitombozama kuti ndinge ndichifoseredza kuti ndinge ndichiita zvekuisa huku iyaya muchidende, but ndaitokoniwa zvichiita sekunge painge paine munhu anenge akandibloka kudai kuzonosvika ndichizonosacrifice mudzimai wangu. So mudzimai wangu ndakati ndamusacrifice ndikabva ndanzwa kuti masimba aya ainge adzoka kwandiri. Even ndichibva kumusha kwavo mushure mekunge tamuviga ndaitonzwa kutoti muchischool bag chandainge ndakabereka chidende chiya chainge chakazara neropa. Ndobva ndauya kuno ndakashanda mukoma uye ndainge ndichibatsira vanhu vane mari dzavo maSouth African, but zvinhu zvangu zvakazotanga kungosunga. Ndokubva ndazodzoka kuno kumusha. Zvino kuzodzoka kwandakaita kuno kumusha ndava kuudzwa zvekare ndichipiwa zviratidzo nacho chidende ichi kuti icho chava kuchida manje kuti ndinge ndichisacrifice mwana wangu mukomana. But ipapo mukoma ndopandiri kuramba ndikuona kuti handikwanise kuti ndinge ndichisacrifice mwana wangu uyu mukomana. Ndatombozama ndichazamazve kuti ndinge ndichienda kumaprofita akasiyana siyana zvekare nedzimwe n'anga dzinokwanisawo kundisimbisa, but vose vari kungondiudza kuti since dende iri iro richirarama neropa ndiri kufanira kuti ndinge ndichingoita zvarinoda iro riri dende iri. Zvino handizivi kuti paplatform penyu apa ndinokwanisawo kuwana here munhu anokwanisa kutongondisimbisa kuitira kuti dende iri ringe richigamuchira ropa rehuku waya risada ropa remunhu, because
because mwana wangu handikwanisi uye handikwanisi kuti ndinge ndichimusacrifice. Ndinokumbirawo kuti kana mukaposta nyaya yangu munge muchizondiudzawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndine dende rangu uye zvekare ndine tsvimbo yangu. Zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini yangu nyaya yakamira sekudai so. Ndigerewo pamba pavamwene vangu. Iye murume wangu anoita sekunge akagadzirwa naamai vake, because isusu takasangana zvedu kuJoni, but takati tasangana kuJoni murume wangu iye anoita zvemechanics, saka ainge aine kamari kake kaainge agara achiunganidza. Ainge achida kutenga motikari hombe kuitira kuti akwanise kutanga kuita izvi zvehumalaisha. Ndakabva ndamuti mari yamuinayo madi kuti tinge tichitenga stand, ndokubva tazotenga stand kumusha. Saka zvaizvezvi pastand apa patakatenga ini nemurume wangu kuzonosvika tichizonovaka ndo futi pava kugara vamwene navatezvara. Saka ende handichatombogone kufara nemurume wangu nekuda kwekuti navamwene navatezvara tose tinenge takangoungana muimba iyoyo imwe chete. Saka murume wangu, the reason as to why ndichifungidzira kuti zvimwe kuda akadyiswa, patainge tiri ku South Africa uko tainyatsokuronga zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Ende ndaiti kana ndikamuudzawo kuti tinoona sekunge kana tikadai tinokwanisa kuhwina nyaya iyi, ende zveshuwa taiti kana tikaita izvo zvandinenge ndichifungidzira kuti ndo zviri right, then taitoona kutoti taitobudirira. But kubva zvatakazoya kunoko murume ndokubva azotanga garage. Aiwa zvinhu zviri kufamba mukoma, because paside murume ava kuita zvekutenga motikari achidzitengesa. Ende upenyu huripo mukoma zvekuti there is no need yekuti ndinge ndichidemba kuti takabvirei kuSouth Africa. But dambudziko herino mukoma, iye murume wangu ava munhu wekuti anongogara achikontrolewa naamai vake. Amai vake vanoti kana inini ndikaronga chandinenge ndaronga, murume wangu hamenowo kuti wai haachakwanisi kuita zvinhu zvake ari ega semurume. Anoti chose chandinenge ndati ngatiitei, anobva anoudza amai vake first, obva azouya neresponse most of the times. Nekuda kwekuti plan iyi inenge yabva kwandiri, ivo vanobva vati hazviite, kana mukadaro muchatambisa mari. And vanogara vachingoti ko imi mungatiudzei nekuti makagara nguva refu muriko kuJoni. Now chakazondibata ndechekuti zvaizvezvi ndakabva mukuvabata vamwene vangu vachindinyeya nemuvakidzani wedu, apa vainge vachitoudza muvakidzani wedu kuti inini sezvo ndakambogara makore ndiri ndega kuJoni ikoko, handisi mukadzi wekuti iye mwana kwavo angavimba neni. Saka mashoko awa akandirwadza. Ndakazongobudikira mukoma ndichiita sekunge painge pasina zvandainge ndanzwa, but nanhasi ndichiri kunzwa kubatikana. So handizivi kuti murume ndomuudza here kuti izvi ndo zvandakanzwa amai vake vachitaura vachindinyeya nemuvakidzani, kana kuti ndongoramba ndakanyarara. Dzimwe nguva ndinotombofunga kuti it is far much better kuti nemurume timboenda hedu kunogara somewhere, totsvaka pedu pekuti tinge tichirenta. Uye zvinoita here vedare kuti tinge tichisiya imba yedu tobva tatsvaka kwedu kwekuti tinenge tiri free tichigara hedu somewhere else. Ndinokumbirawo maideas pasituation yakadai so ndingapafambisawo sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndinofungidzira kuti murume wangu akatogadzirwa naamai vake. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 35 years ekuberekwa, but nyaya yandiri kuda kukuudzai yakaitika apo pandainge ndiine makore 23 years ekuberekwa. Hongu vanhu zvavo vanokwanisa kungoshora chechi yandinopinda vachingoti chechi yevanhu vanochema, but chechi iyi yakandibatsira mukoma, because
I think kuti stepmother vangu pane zvavainge vakatondiita. Ipapo pandainge ndiine 23 years ndaiva nemukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Saka mukomana wangu uyo akabva azowana mukana ndokubva azouya kuno kuAustralia, ende zvinoita Mwari mukoma akandishainira akabva akanganwa nezvangu, but ameno zvakangoita Mwari. Ndakabva ndazosangana zvekare neimwe partner iyo yakazosvika pakundiunza zvekare kunoko kuAustralia kuno kwandiri. Iye hangu handina kana kuzombomutsvaka, but at that time pandainge ndiine 23 years ndisati ndatanga kunamata, tainge tichigara naamainini vainge vari stepmother vedu. Ivo amainini ava vachizonosvika kunogara pamba paamai vangu. This was 6 months after amai vangu tabva kuvaviga. Vanhu vaitoti zvinhu izvi zvakaitwa nababa vangu nastepmother vangu zvinhu zvokuti zvainge zvisingaiti, because kana hama dzaamai dzainge dzisati dzatombogova property, saka vakabva vazongoramwa. Nanhasi uno zvinhu zvaamai vangu hazvina kugovewa, zvinongogara kumba kwedu ikoko. Stepmom vangu ava vaitongoshandisa zvinhu izvozvo zvavakangowana zviripo. Baba vangu vaitongoti handiti mari yacho yakabuda muhomwe mangu, saka zvinhu zvangu. So zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakabva ndazotanga kunetsana navo stepmom vangu ava mushure mekunge ndavaona vachirova munin'ina wangu. Since I was already old enough zvokuti ndaikwanisa kuzvidefenda, tainge tongogara tichitukana each and every time. But mukoma nerimwe zuva ndakati ndabva mukutukana navo ndokubva ndaenda kuspare bedroom kwangu, ndakabva ndaona amai vangu. Amai vangu vainge vakapfeka gown reblack. Saka pandakatoona mama ndikabva ndati, mama maita basa enyu mauya, tarai muone zvatikuitwa naamai nini. But to my surprise amai vangu vakabva vatondirova mbama ndokubva vanyangarika. Mukoma ndakatomboita nguva refu ndisinganzwi, ende ndakatomboputsa ndaita bofu, because marovero acho avakandiita amai vangu, chipoko chaamai vangu, marovero acho achakandiita, ndakanzwa musoro wangu uchitema. Saka dzimwe nguva ndaiti kana ndikanzwa musoro wotema ndaibva ndatanga kuonera padhuze dhuze zvekuti dzimwe nguva ndaitoona rima kufesi kwangu uko. But even though zvinhu zvose izvi kunyange pazvainge zvichiitika, ndaiti kana ndikaudza dhedhe so vaibva vangokontrolewa naivo stepmother vangu ava. Ndakagara ndakadaro mukoma zvekuti each and every day ndainyatsokuona kuti pana pandiri kuita bofu, pana pandiri kuita bofu. Saka pakabva pazoitwa crusade, ndisingadi hangu kutaura mazita, but kwakabva kwazouya archbishop vakabva vazoparidza pacrusade paya ndakabva ndangofamba paya pavainge vonamatira vanhu ndikaenda kumberi kuya. Mukoma nashi ndakabva ndatanga kurutsa, ndakarutsa mukoma zvinhu zvainge zviri zveblack. That same night ndakabva ndarota zvekare amai vangu, but pandakavarota vainge vari muspare bedroom mangu vachichinja hembe dziya dzavainge vakapfeka, hembe dzeblack vakabva vapfeka hembe dzewhite. Kubva ipapo ndainge ndongorota ivo stepmom vangu ava vachinetsana naamai vangu, vachiita sekunge vanopfurira amai vangu kuti amai vangu vange vachiuya kuzondidira zvimwe izvo zvavainge vakaisa mune chipoto, vachiti iwewe enda unomudira zvinhu izvi mumaso make. But mukoma zvose zvandainge ndichirota ndaingoramba ndichingonoripota kuchechi ndichitaura kuti ndozvandiri kurota izvi, ndozvandiri kurota, ndichinamatirwa mukoma. But at the end of the day stepmom vangu ava vakazongosvika pakuramwa imba, vakabva vamboenda. Baba vangu vakabva vatanga kundituka vachiti ndiwo wakaita kuti mukadzi wangu anga achibva pano. Ndokubva ndazobva paya ndikabva ndazotanga kuenda, ndakabva ndazobva pamama vangu ndikabva ndanogara somewhere else. Saka nekuda kwesituation yangu mukoma ndopandakabva ndazongodanwawo nevakuru vechechi. Saka ndichizonopindawo murelationship mukoma inyaya yekutongoti ndakatongodanwawo kumasofa, ende ndainge ndisitomborina kana kuzvitarisira. ndokubva ndatoudzwa kutoti painge paina vamwe brother vainge vari pakutsvaka mukadzi. ndokuzotointroducwa kupartner yangu over the phone. Iye paakazouyawo kunoko mukoma ndikatoona kutoti ko ingawani Mwari zvavakanaka. But still stepmom vangu ava vakaramba kuuya kumuchato wangu. But zvandakaona mukoma pandainge ndiine 23 years handizvikanganwe, ndakaona chipoko chaamai vangu. But stepmother vangu vainge vachida kuti ndinge ndichizoita bofu, but kuburikidza neminamato ndakazovakunda.
Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi my boyfriend uyo wandaidanana naye amai vasati vashayika, uyo akazoenda kuaustralia. Baba pavakangotanga kugara nastep mother vangu, then boyfriend yekuaustralia yakabva yazondidhampa ikabva yandisema, but still ndakazosangana zvekare nepartner yakazondiudza kunoko kuaustralia. Yo, zvakangoma hazvo vedu we.